Nelson Chamisa azojamuka ndobva auya ndobva afumura the situation iri kuitika munyika yeZimbabwe. Scandal yana wiki nochivhayo. Scandal iri kuinvolva ED Mnangagwa pamwe chete nemagold mafia vana mai Chimombe pamwe chete aiwa nana Scott Sakupwanya munowaza vakomana wacho abva auya. Nelson Chamisa munomuziva kuti ndiye mukomana wechange, ndiye mukomana akaramba kubraibiwa kupinzwa muZANU-PF aiwa kuti agokwanisa kumirira zvido zvevanhu. Saka anouya panapa otaura mashoko. Sambe namashoko atogwa naNelson Chamisa. Ndibva subscribe like utina on the bell icon. Kuti anouya paendo pake onyora achiti it's rottenness everywhere. The extent of rottenness and corruption sinks to the high heavens. As they say, a fish rots from the head. An aspiring political candidate is implicated in a transaction involving procurement of election materials by the electoral commission together with a well-known ally of the incumbent. The candidate loses the election. An imposter who is their proxy and sidekick recalls the winning candidate in the aspiring politician or conman's constituency. The Electoral Commission and the Parliament both act on the imposter selector and bar the legitimate candidates from contesting. The political conman snatches and sit uncontested. This rottenness must be ended. Domashoko anoitagwa panapa naNelson Chamisa achiti aiwa zvinoitwa neZANU-PF azviko azvibudi. Noda kuti awa apa angozama kungodescribe zvakaitika mugore 2023 akazokutenda to 2024 apo vanowina ma-elections but nekuda kwokuti Sengezo Chabangu infiltrated neZANU-PF anouya obva arikola ma-MPs ese obva ati vese varikola havakwanisi kuparticipata muma-by-elections. Ndozvirikutaurwa naNelson Chamisa achiti this rottenness must end. Timotudzei mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko aNelson Chamisa. Munomuziva ndo mutungamiri wemene opposition. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Saka no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.